Zvakakosha izvozvo. Handizombokusiya uchidyiwa neshumba ndiri. Ndinotokukatawo ndichinda newe ndakadaro. Saka zvakakosha kukakatana. Poita timu rabva kuUK. Chimbosumukai futi. Chimbosumukai asikana. Simukai. Yes. Song yauya iyi song ndeyenyu. This is dedicated to you. This song. Imba iyi akagona kuimba imba ina ndeyenyu. Tererai masoko. I don't have stress and wonder because I know I am protected. You are protected. In the shadow of his wings, whatever that you are going through, you are protected. You are not on your own. In the midst of the problems and the troubles that you are going through right now, you are not alone. Thank you. So team UK, guys, it's not easy. My ticket's 900, 800 pounds. I calculate Mario. Kungo simka kuya and then my hotel is 6,000, 7,000. Just I don't take that for granted. And she's very close to my heart. She flew all the way from UK. She was there. We were with her. Diaries. Tatina. That was way before UK. Today she's here again. Kukwira kuti ndikuenda ikoko. Tina Clara has been a diary. Ndofunga sisi wake makambaona the last time pabakauya yeku Anashe. Family yes guys. Follow our diaries. Muna ndakawa na amadzangu. Zvandakudza yeku sometimes ukama doesn't have to be blood. This time akati andisare. Vana sisi wangu vakamboenda ndokuya. Ari kutokwira kusula mangwana achidzokera. She only came for this. Atotora madesk basa. She's imbomuomberewo maoko. Kwaita mkoma wangu ava vakati wandisara sisi Rosemary vakachero zvikaita sei ndikuenda wandisi kusara ende kubva nhasi handisari vakasimuka vakauya muna ari shai but ndaona kuti vakutanga kuti sununguke akarecruita family yese akaihotspota varimo vakazara mubva kuZimbabwe tichavasimudza vekuZimbabwe vabva kuZimbabwe tichavasimudza saka munoona kuti zvakakoshesa hatizivani takatoumba ukama hatizivani takangosanganiswa naMwari. So, ndopa tinotaura kuti tine zvinangwa zvakasiyana siyana. Nasi tina mai Jeremiah. Honestly speaking, I used to know kuti kuna mai vanozviti ndopi. Vanobvisa iko iva. Ndinotarisa ndoti vanobvisa iko iva pavendi iva vanongozviemberawo kuzvipa pressure. Apa neishora ndogaka ndoti kuzvipawo pressure mai. Asi niti ndiyaino kuti one day tichange tinavo pakati pedu mufunge. After zvakasangana nazvo semunhu wechikadzi, we felt that you know what? This could happen, this can happen to anyone. Wakarivara. Rape, unogona kurepwa nemunhu waunoziva. Very firm. So, toda kungotenda Mwari nhasi tinavo pakati pedu. Handitika, vachabudawo vacreatawo marelationship imomo mukati umu kana vakangu vachizvigona. Vachabudawo vacreata marelationship. So, thank you very much team. Garai henyu pasi. Toita vekuZimbabwe, muzandavhunduka ndiona maisimba vari muno. Handina kuzvitarisira, maisimba muno vaziva makavaona last time. Ndavhunduka kuti komaisimba kuZimbabwe zvikakunosvika sei. Zvikanzi vakakwidzwa nyanga. I think maisimba you know it. So guys, there is ndevanhu vakashoreka. Ndevanhu vakatarisirwa pasi. Ndevanhu vasina basa. Mutuna chakadai kuti tori ma rejects.
kukondemi watitonzi vapi kwava vekumvengenvenga vanana basa vapi kwava haiwawa vanotozvitaburirwa vanogara muzvinyenda ndo kune Team Diaries ndo vanhu vacho isu tinomatora tomaporisha tovakisa imba saka maisimba tinogamuchirai nemufaro makuita muchijaira Joni nhai tinayo Team Zimbabwe vabva kuZimbabwe family yaSusan yese simukai toda kugamuchirai family makatikoshera zvekuti hatidi nemi mwari kuitirai zvakanaka haisi nyore kungosimudzwa mosimuka mongokwira motouya muchienda kune munhu musingatombozivi mwari wakuitirai zvakanaka gara henyu pasi so guys Diaries inosanganisa vanhu anditi atichitsvaga makoini kuTiktok asi vasimuka varipo pakati pedu tinokumbirawo musimuke vanhu vakuonei simukai Louisa na Antimasiziva vangadei vari kuLost in Ashes kungoti vazoshayiwavo mari Anzadzi Nelson vari kupi mavaziva ndizvi mavaziva ka two ava masocialites so ndoda ngokuti ndaine support yenyu ladies kuya kwamaita it's not easy kungosimuka ndianiko anisho muda kuya mberi aisho okay vari kuda kuya pakamera okay vari kuda kuya pakamera kukamera meni wacho akabata vanhu vari kanyatsokuona kavari kupi okay vari kuonekwa alright ava vasikana ava ndofunga munovaziva handizivi hangu timi munovaziva achitogara ari kungoti mamusingamuzivi angasati ava paspotlight akapindawo pausocialite tikamuti welcome yes she's growing momuziva nditi anotuka mukamudeni anotuka zvisingaiti antika kuti Antimasiziva anyway mukona kuti hafu yemajaya pano iketi family not to say that I don't like it is clear, no. And don't my guys, they fully like cheetah analysis always sometimes but my dad and they put mature people and classic people. That's what they do. And I sometimes on our diaries. This trip that you can find anything, I did not pay a dime to be a man. Then I go to the comment section. The shitty farmers, farmer in the comment section. Well, I'm coming out and no love for the way. Gian. Tell them the fame. So it was like a joke. Then after that, I had a joke. You can come up to them and tell you to come. Mama joke about it, ticket strong, who you are. This is my second time boarding an airplane in my life. Wow. Yeah. So Mama joke paid for my ticket. The who you are I was supposed to pay for my accommodation. When I began. Then I was so surprised that I'm going to see me lock them and go my sister, have I money? Pay for my accommodation. That was the opportunity. When I'm not fighting that, one way I found all of my diaries. This is Susan, my heart. Amen. Thank you so much. Thank you so much.
Mama, Doc, Yawolo, I really appreciate you. I know maybe you see a clip and China and that family. Thank you so much. My dad says, the love you showed me, Vanny Zero. I'm speechless. God will surely bless all of you. Thank you so much. This man, this one, I've known. My dad is approved for assessment. Definitely, she's the one who approved that. Don't worry, she's a good friend. I love Vanny language. But I know. Okay. And that is come in, I'll choose you. Smell always support us. Kuti uone munhu ane page hombe kana munhu anozikanwa achiuya mucomment section mako, it's very hard, but isimeli vanotamba nesu nekupenga kwedu kudaro vachingouya vachitisupport. Toda kukutenda isisimeli rangani ndoda kuita zvakare murume wake hanzvadzi yangu noso because achipenga kudaro paipenga murume akati ari kumadhayarisi comment section uchamboziva vachikontribhuta uyo achipenga kavhura yake laiva achipenga hanzvadzisimukai vakambokuroverai maoko. Ndakatama kubvunza kuti baba vamurume topendakazovaona vari kutenda zvakare team Durban yese yasimuka. Team Durban ndimumamuri varidzi vevenyu. Thank you very much nekuuya neuwandu hwenyu kuzosapota. I know kuti ngane werudzimba mutona TV mchidini adhimini yese nevamwe vese varimo plus nekunivhotera mavhoti anozviri kuvhotwa. Vanomiramira. Thank you very much team Durban. Mwana vachikutai zvakanaka tichimbobatsirana sapamwe chete sezvo tichienda mberi. Mukoma madzikoni hanzvadzi mwana wedu uya hanzvadzi yedu techingoza kuti aiwa kanoti represent akariko kuDurban ikoko. Bedu yamunaita kutengerawo bhutsu naika team UK mutengerawo hanzvadzi yedu ikuzvozve kuti tichaikuchimboa muri kwako arizala izvo zvakutoziva akasvamba kunowirirana ngoma taona nekuda kwako. Saka vakawanda vanoenda kumba chiro vachidiva vai idhiri randakaita namukoma tawanda vakaita dhiri nevaridzi vepowerhouse kuti tine tozikanwa isi zvokutoda kumadhayarisi zvikanzi kuya kumadhayarisi kuya tine vamwe vanhu vanenge vakutoti vari kutorwara vana pekutangira tikaita dhiri navo rekuti okay munhu tinounza munhu ave pakuti akuda kuenda kumba but personal luggage tikabvumirana. Ndosaka mutona chienda vana mai Simba vakatopiwa Zororo Pumulani. Zororo handidi nayo guys, izvozvo ndikazva kuti zvitaure pano palife nditori nemakambani riko kuUK yoko yakaita kundigara bump ndikangoenda zvangu kuna mangoti ndikatama ngoti honai ndikavakandira zvikanzi vanopenda ndikati ndozvida kutoitika but I'm very loyal, I will stay kuzororo. Handina offer imwe yandinotora, ndinogara kuzororo. So Zororo vanondiona ini, they sponsor me inini as an individual. Tisimeli pamunopinda South Africa hamutamburi itai yamunoda. Even transport ndakangofona kuti tapinda taxi ikatumirwa kombi takaya takagara mukombi bhodhoro rekombi. The unfortunate part is takavharisa zvokukontribhuta mari kutakura chituna because tine polisi yeZororo inotangira pa89 rands pamwedzi, as cheap as that. Kuti iwewe 89 iwe nemurume wako nevana vako 5 muri 7. Saka moti moda zvakanaka zvakaita sei muri kukundwa nediaspora UK diaspora Canada vari kuvhura zvekuvhura zviya. Ndiri kunyemba vari kuvhura zvekuvhura zviya because tinokutora futi kwaunenge uri tichidzoka newe kuno. So I hope munhu wese ari muno pana asina here polisi muno vapi
then vozokontinya vachizvibhadhara. So mai Jeremiah, because muri kuZimbabwe mimi muchenge muchibhadhara kuDoves, munenge muri under Doves because muri kuZimbabwe. It's the same company but isusu kuti takushandisa kuti Zororo asi mimi munenge muri under Doves. Changoitika chete right. Kwanzi paita mining vada kuregister apo. Paita mai Simba, paita mining. Ayo. Azviibudisa izvozvo manje. Isimbu saka she's the one registering. Register mining. Unless unoda kumisa dependent wako iwe. Unogona kumisa. Right, unoda zvazvimirire. Saka hanzi register mozobhadhara. I'm sure it's $2. Kana dollar neno kuZimbabwe pamwedzi. I mean, I said $2. It should be $2 kuZimbabwe pamwedzi. Asi munenge matoine policy yenyu. Louisa une policy. Louisa une policy yenyu. I doubt. Register in Louisa. Ndokupira kuti register Louisa policy kuDoves. Haticontribute tukuvhura policy. Modi register wandika socialite uyo. Louisa. Tukuda police. Guys, inzwai kufa kuna kuti ndakangwara ndakapusa. Ende zvinoitika wakarivara. Mazuvano vanhu vari kungodona havasi kurwara. Unokushiya ndizogwara kuzojoina aurwari unongodona. Saka joina Zororo antika mutanga ina 89 vakazoonawo mapolisi unogona kuzokwira uchinda kusvika kuma 359 rands zviri kwauri. Anditika asi polisi yakanaka izvo zvindakanemeza kuti ndikatoti dhipano ivava vanototora kwete zvokuti nokuti ndivo vashanda navo aiwa just because ndine polisi yangu itori up to date. Izvo ndakatobhadhara kusvika December iyi. Izvo zvinoda kuti ndabhadhara kusvikira gore rino. Unogona kubhadhara in advance. Ndotobhadhara gore rino yarese ndotokangana kuti ndine polisi then itori covered. Saka guys, you can do that. Anyway, tapedza up. Ndatenda munhu wese andidi kugarisa ndiri pano because anoda mafaro. Time edu limited. Chandoda ngoramba nchingotara nchingoti team Joburg ngatirambe takabatana tiri pamwe chete. Chikuru ngatizivei Mwari. Kuziva Mwari hanzi kuziva Mwari ndokuvamba kwezivo. Kana tisina Mwari ngatimupenyu wedu we are nothing. Tara chokwadi. Mweya yese inongouya ichingopinda ichingohamba. Unopesera kungoita kunge mnasina kwani. Kuziva Mwari chinhu chakakosha mukati muupenyu hwedu. Ngatizivei Mwari, ngativei nerudo, ngatibatanei ende zvakare ngatigone kuregererana zvataurwa naTinashe. Handiti saka nguva zhinji ndikatanga kutaura tingatotora time tiri pano. Zvandinokuudza kuti diaries